apo patinokupai zvirongwa zvakasiyana siyana zvinofadza meso enyu nenzeve dzenyu imi vateereri. Tinokukurudzirai kuramba muchisubscribe muchilike mavideos ese atinokupai pano. Nhasi tiri pano pachirongwa The Verdict is Yours, apo patinokupai matare echivanhu anobva kumadzimambo akasiyana siyana muno muZimbabwe. Musvondo rapfuura takanga tiri kudarira Chief Bushu kuShamva, uko takanosangana nenyaya yeimwe mhuri yatakambotaura nayo pano paSly Media, vachiti ivo vari kungoona moto mumba mavo, moto pahembe, everywhere pamba pavo vaingosangana nemoto. Vakazenge vauya mudarira Chief Bushu vakanzi ivo tinoda kuti mufambe munonzwa kuti chii chiri kumbokonzeresa moto uyu. Regei tipinde mudare tivanzwe vachitsanangura kuna mambo kuti kwavakafamba kwakanonzi kudii, chii chaimbokonzeresa kuti moto utange kungobvira pamusha pavo. Nyaya yenyu paikaperera mudare tikamana mambo nemufamba marizauti acho mayanawo okuchaena ati mapurisa tiitirei basa famba kwamakaita nyaya iyi mamwitiro yake muroora waanhu anovemusikana apapo ari kwaachezvara airwara zvokuti aimbodonha zvokuti zivo mbonamatirwa ndozomuka ari, asi pokupedzisira kwapedzisa kwakuita moto kwaakanga ari. Saka vave kudare isu takati fambai, ndo mutemo wedu zoti fambai kana pasina kuzviti ndini ndikukonzeresa. Saka takati fambai, kana mafamba nzvimbo 3 kana 4 kwamunoda ngave mapostori kana vechivanhu, isusu tinoda kuti mumagutsikana here, ndozvatinobvunza munhu. Muverengi wemaminisi ndiwe, makagutsikana here kwamukafamba? Makagutsikana here? Hamuna kugutsikana? Kasi mujenya kuenda kumba kwenyu? Wakaenda kumba kwenyu ngachiri maminisi. Hamaimboubvuma nekuti wakaenda kumba kwenyu. Verenga izvo. Musi wa 14 April takaenda kubhindura sane mhuri mbiri yeWakanyimo nemhuri yepaChomusora. Tikaenda kubhindura pape mhuri mbiri idzi hakuna aiziva kwatakanga tichienda. Takaenda kumaprofita pane masangano akaungana mubhindura. Pasangano rekutanga, muprofita wekutanga anoti garai nemadzinza. Dzinza ratanga kushandira nderekwa Kanyimo, asi ipapo anotsanangura nyaya yekuti ndiri kuona pane kunangana nyaya yehuroyi. Asi anotsanangura achiti mwana mucheche anova akabatwa apa uyu anodaidzwa zita rake usiku kuda kuti ari kuchiviwa. Ari ipapo akabva apa baba vemwana namai vemwana munamato pamwe chete nedota repazambara ravaifana kunogeza, asi baba vazodzosera mushure memazuva 3 vaenda zvika pamhuri yekwaChemusora. Anoti baba vaChemusora vane dambudziko remusana nemakumbo ovapa munamato, zvinova zvakapesana nezvakanga zvichifambirwa nemhuri mbiri idzi. Mhuri mbiri dzakawirirana kuti hatina kunge tawana rubatsiro pamuprofita uyu. Muprofita wechipiri patakazoenda anotsanangura achiti garai mukati mevamwe imomo muchadze muchisimudzwa mumwe nemumwe. Asi takagara ipapo hakuna nemumwe chiti akasimudzwa. Mushure vanozoona vanozoti mwana ari kurwara, mwana muchecho. Dai zvaibvira musimuke mende mwana kuchipatara tisina kuwana rubatsiro. Asi takagara ipapo tikazoenda. Mushure maizvozvo
anobvunza kuti dambudziko ramafambiro handiherei kana kuti mweya utibatsire asiyana nayo pamberi. saka zvichira kuti maprofita maviri atikafambira aya ekubhindura hatina chatikakwanisa kuwana chinobatika kunyange zvazvo muprofita uyu akati ari kuita mhiko yekuuraya munhu mwedzi mitatu akonzera dambudziko. Saka tiri kubhindura ikoko takazobata veSly Media kuti vatibatsirewo vanobatsirawo vamwe vakabva vatipa nhamba vanonzi sekuru Sinaro vanogara kuDhama Falls kuruwa mhuri mbiri dzakawirirana kuti tiende kubhindura ikoko tiende kuHarare ikoko kunobatsirwa vanoita zvechivanhu havasi muprofita. Tasvika kuna sekuru Sinaro chekutanga vauti ndiri kuona poto richibva kunanga nahuroyi asi huroyi huri kubva pamunhu akanyarara. Iwo moto ungabve seiko pasina moto? Sekuru Sinaro vanoti zvino handiyo ndikuudzei kuti ndiani ari kuita zvinhu izvi asi kuti muzvionere pamega pagirazi. Naizvozvo vanoti tichibudai panze ndigadzire nyaya dzangu muzoya muri pagirazi asi nekuda kuti vanhu vakange vadya akati hazvikwanise kuti muende pagirazi saka motorara mozoya ave mangwana kuseni. So vanhu vakarara pasekuru Sinaro mangwana makuseni akagadzirirwa nyaya dzavo kuti vaone pagirazi. Asi pagirazi ipapo hakuna chakakwanisa kuonekwa nevanhu vezuva iroro rose zvikanzi vanhu vanofanira kuti varare zvekare vozobatswa rave remangwana. Sekusina vanoti arave remangwana racho wave musi wechitatu vapinde mukati mematare avo vanobvunza mumwe nemumwe zvakange vaona vanoti mune zvamaiona asi maitya haana inyetyisidzirwa kuti mutaura havana chamakaona. Naizvozvo mumwe nemumwe wavo anotsanangura zvaakanga achiona. Mushonga unoshandiswa asi mudzimu iri kuvhurirana ivhurira vatorwa. Ndiri kuona kuti matese pagirazi muzvoti pane zvaakazoona pamberi. Vanhu vakanga vari mukati vakatenderana kuenda pagirazi vaiti John Chemusora, Brighton Kangara, Tendai Chemusora, Zvaitwa Kanyimo, Yasnati Kanyimo, Otilia Kanyimo, Anna Kachepa, Susan Kasiano, Eunice Katela. Otilia akati ndakaona guva, Brighton akaona nyoka uye vakadzi vanga vakapfeka ngundu. Ndobva ndazoona munda uzere mashanga echibage chazooma, ndakazoona chawira pasi uye ndakazoona gudo richichema uye mota yakazobeuka. Sekuru vatsanangura kuti zvaakaona ichokwadi. Tendai Chemusora anoti ndakaona mukadzi achita seanopindura maziso achibva aita se anoshanduka uye ndaona kupenya kwechiedza uye jira raitamba-tamba uye pagirazi pari kubuda ruoko rwakasvovhara hari yakanga iri pamberi pegirazi. Sekuru vati uso hwakaona ndehwemukadzi wako waona achitiza-tiza kureva kuti ari kuiswa pamberi achibatiswa zvakaipa asi asingazive. Sekuru vati mukadzi uyu ari kubatiswa mabasa akaipa. Ndiri kurwadziwa asi ndichakuudzai zvekuita. Baba mudiki vaOtilia vanonzi Oscar vati vakaona mukadzi nevarume vaviri
asi haana kuvaziva nebhande rakaita muchinjikwa sekuru vati makatungamidzirwa zvinhu zvamusina kuwira pano. Mudzimu yako haivharike, inoda kukuonesai kuti maoko ako ane chipo chegoridhe. Anzi anofanira kuzodzoka kuna sekuru. Vachemusora, yes, vati vaona mukadzi akapfeka jira reredzo, akabata ndiro kunge rusero muine katsvimbo, aiti akazunza kaichinja chinja, asi pakazouya nyoka hombe inenge shato. Ndakazoona mukadzi akapfeka dhirezi reblue, asi handina kuvaziva, asi ndakazonzwa izwi raiti Bait Bridge, asi mukadzi aivepo handina kumuziva. Uye mota tsvuku yakazodhuma mota chena. Kanyimo vabvunza kuti akanyima vabvunzwa kuti vakuru venyu varipi. Zvanzi kune variko kumusha, asi havana kuudzwa. Sekuru vati mhepo inosvika pamwana, chimhepo china pamwana handichide, chimhepo chakaipa. Ndiri kuda vanhu vaviri vanova vakuru venyu, asi ndoda kukudzimurirai moto. Asi vakuru venyu vauye, uroyi uyu hudiki. Ndiri kuda vakuru venyu vane uroyi. Vakuru venyu ndine uroyi nokunda hwavo, saka uyai navo ndikupedzerei dambudziko. Conclusion, vakati mhepo yemoto waitika irikubva kupi? Vakati mhepo iyi yaibva kumusha kwana Kanyimo kuna madzibaba vasina kunge vakauya. Nokuti ana Kanyimo vanopupura vachiti nauyu akasike kutanga kari apa kamagara kechishanu vachifambira nhau iyi yekugadzisa mwana. Vabvoenda vagadzisa mwana vakamuzosira kumumaipa pamwe yapera vasina kuziva kuti pane zvakanga zvichiitika. Waitapo ndikufungidzira kuti munogona kuve muchiti yakapera zvisina kupera. Ndakupai munhu anofanirwa munosangana naye anobva kure, vana vairi kana vanobata dare kuti zvokufungidzira. Ndanga ndisingade kukurisa mudare mangu kuti ende kunani, nokuti pakataurwa nyaya yangaine both sides. Pane zvandakatarisa imimi muchigesa murora muteuro, saka ndati baba havana kuchena futi. Saka makwanzwa mushure ndikati nyaya iri kuesa, ndoda kuti mufana. Saka ini mukuru ndazvinzwa muchirobva kwanu ndokutanga, ndizvo zvokutanga. Ndinoda kupai vanhu vairi muvafonera musangana, musamudzi nyaya yenyu. Anoziva nyaya yenyu, muchingogara anokuudza nekuti nezita rako nekwawakabva nemutupo anotaura wega. Asi waenda zvichivanhu mupostori wechechiwo imwewo zvako, asi ane zvipari zvichaizvizva ndinobutsikana kuti zviripo, anopedza dambudziko rino. Kana maamuchida kuziva zvekufamba sei, hati munhu anoda kuziva chete uyezve zvinopera sei. Saka ndakati endai kwamunoda, asi ndaona matenderera zvino hongu mumwe chete ndiaburisa zvaaburisa, asi nyaya yedu inoda kuti togadzira sei dambudziko. Handizvozvo, uyu ane solution yake, iye acho ane solution yake, ndinokupai musangane naye. Handiti ndichibuda panopambuko nyaya yakafamba kudaidza mumwe chete kana vairi, mowati watamufonera tese ndomupa namba muzofamba. Pane zvinhu makafamba zvonyaya makafamba, kamabuda pfuma makabuda pati mabata zvishoma munhu mumwe chete. Dambudziko rofa kupera. Manzwa baba? Ya, ndikupanzwa, asi pamusoro mangu kutsanangura kwaita mupurisa wedu watakaenda naye. Tichitanga kusvika patakasvika isusu tichishandirwa mwana anozovhiringika.
Pakatsanangurwa kunzi kwakanyimo kune ngozi iriko inoda kutogadzirwa ine mazuva echitambudzi. Patakatanga paye polisa vachisvava pamberi ichitera mashure muri pakati. Nyaya yengozi yakatsanangurwa mwana akabatwa mumaoko anga asati arohwa mwana, anga asati avhiringa mwana uyu. Mwana akazovhiringika akazoshedzwa mushure mekunge avataurwa nyaya yavo. ndizvo zvohera inofanira kupera kuno kana kaita 3 months inofanira kupera. Ndatini ndikupai mukana wekufamba dare rine harivhari kana mudzimamba aenda nhasi inoramba chitongo chii. Saka ndinoda kuti nyaya iyi ipera. Ndaona munhu wani ataura zvabatika hada kunzwa chipiri kana kumutanga okutanga newechipiri vanhu vaingodzunga iwo mweya uri mahara. Saka siwokupedzisira munotenda takataura zvakataura aiwa handitendi nokuti zvakabata inini kasi ndosanda kuti ndikuda vamwe vanhu vairi kana vatatu pamusoro ivambo ichitsirwemba isi tichisvika masekurisinairo ava vakanzi havana problem vane problem ndana baba wavo ene uyu ndagara naye panapa haasiri akanga aripo handizvo ongondiripotera haasiri ene zvari kundichinjira munhu ati baba wacho havana kuuya hani ndizvo vakanzi endai munotora nababa wenyu vaviri vauye kuno kuti vabatidze moto izvezvi so ava ngavatora nababa wavo vanzi akabata chokwadi ndiani datimangati dati 1 vamwe vadzungachirege kukakavara munhu wamapiwa naenai munodzokera kana mukata vairi vokupedzisira ini ndikubvuma kuti wamakaenda kwekupedzisira akabata zvaakabata zvinoda kugadziriswa asida kuzvizadzisa urikubvuma sekuno akabata chaizvezvo iwosarambire kuti baba kunoti kuona zvakazobatwa iwosakakavari kunaka kwababa kupesa kuna basa zvaunobata usiku hauzisi. Pamusoro changamira tiri ipapo patakapedza dare iri takazogara pasi tatega tagutsikana here nezvatatoda pasi kana tagutsikana mune mwe ngaasaine ndobva vasaina munhu uyo akanga ari bero vakasaina unonzani zita rako handira kusaina pepe unonzani brighto nendiripo waunofungiza akasaina kana bama yako ndiani ndikanyima ani kanyima ndianowako anonzani anonzani kanyimo okanyimo na ikanyimo ndiani wako iyanzadzi yako kasi wakasaina kama wakasaina zvavo but ini ndakatoramba zvinhu zvakaitika chakapembe havasi vako hera wadi wani musasaini vanhongoti wakunzi sekozi pamusoro yechangamiri atauranga akaitwa nasekuru mimi kasi imimi muri kuramba imimi maita mazuva muripo pano maminetsaya haasi asekuru maminetsaya ndemupurisa wangu asekuru havana ngokuchizira vakataura nechikafu kurara pakanaka zveshuwa handisi kuzvirapa zvese izvozvo asi pakuita kuti zvese zvichiitika changamire hapana patoita 3 days tiri pan'anga ende tikatamwiswa futi zvinodhaka vakadzi vataura inini ndakutsanangurawo hangu nenhau iyi ndindaigara nemuroora mazuva mazhinji ndindaitambudzika ndinaye aine mwana iye akangorara kudonha kwaaita pane zvaaitotanga kutotaura zvisati zvamubata zvokudonha zviye saka ndine hurukuro dzakawanda dzaanditaurira pamusoro paizvozvo. Murume wangu yadzokera nemuroora kumba kwavo vakasangana nababa vemuroora vachibva vatsanangura kuti makaona karikodzi mungakagoni. Saka ipapo ndanchivada pakuti vandipindure kuti chii chavaedza kutaura kuti makaona karikodzi mungakagoni. Vakadaro rini? Musi wakaenda unosiyiwa mwana wavo kumba kwaatete. Baba rangu rakasiyaende vamwe munongoisoda kuwana na respect nomaita kuti muroyi ndo zvaanogona but respect yakahabve saka ngatipana nerespect handambona kuti iwe mundharaita kana uri munhu murudi kwandiri ndikutonga kuti imi uraza ndinopanisika ndizvo ngatipana nerespect ini ndazwa kuti kwamakaenda kurudzi ava vasikana apa havazikutora vaizvinyaya ende ndinovatora muenavo
makazungukezvo izvozvo takazvikuitira kana makazungukezvo mushiri kudii isisi ndo patakatokumbira inini ndini ndakatokumbira ndakati sekuru ndikukumbirawo inini kuti inini musha hongu mwana wangu ari kunzi ari kupisa musha saka ndikufungiza mhepo iriko yokudzidza kwangu ndirike ndiri kupisa musha wokwacho musora mukati memusha womunhu saka imini yenge ndaichaite ikoko kuna vakuru wenyu kozi inini mhepo yangu inini saka kuti vakudze kuti iwo zviri pavari zvichitaura kuti solution iri pana wawasiya kumusha waona kuti vachiti vakudze zvaudaiwo mafungira ako iwewe wozokwana kutsvaga mhepo yakakudza zvaifunga so hausingagoni kuona iwo yakaona zvasekuru wako kana mukoma wako. Rega ndikubvunze mubvunzo kana waenda watumwa kuenda kwawakaita chitungamirira munhu handi wanga watumwa nani wanga watumwa namukoma wakadzoka here kwavari ukavaudza zvawanga wafambira wakavaudza kuti zviri kudai miri vakati kudii wakati inini izvozvo zvandizviziva aiwa vakanza kudii vakutuma iwewe kuti enda munotsvaga muone kuti chii chiri kukanganisa mwana pakugara yobva wasvika iwe uchivaudza kuti aiwa zvanzi zviri kudai mimi kwaivo vani kuzopindura sei vachi ivo vanofanira kuenda ikoko mukoma wakatituma kozi zvakaitika mudzidzisa munguva mushangano ndana baba wakasara isisi takasara isisi saka waitotaurwa wacheteka hatitombofambiranoba waitotaurwa wacho kaende kana matambudziko eda tinosangana naye hatinge hatitombobatofutinechi tati mukoma wako aituma iwewe handiti aiziva munhu waaita sei waaituma iwe wadzoka nomashoko kwatafamba mukoma tadzoka nyaya yafamba zvakadai asi yatiri kudai mimi nevakoma venyu zvokuti amuwirirana zvina basa zvokuti amuwirirani kana vambokutuma sei hezvo kana musingawirirani. mubvunzo wangu naiwe shamani wati vana baba vasana ndedzimwe dzimba dzamusingawirirani nadzo anditi kukana vari vari kusairira mhepo izvizvo zvataurwa dzine munovatora unoita sei unokuti hamusi kuwirirana saka mhepo inogona kutosairirwa naive vanokuti hamusi kuwirirana saka kana vari vabatwa pamweya pasekuru kunzi ngavauye vavondovabvirisa iwo kuti havasiriwo hamusi kuwirirana saka pane mukahapa saka machances ekuti ndo vari kutumira akawanda kunyepera kusei kuadhifenda pamwe zvimwe zvauri kuziva zvamakabata zvakuti zvasingakumuno chindiudzaiwo kuti ari kuzvita ndiani kuzvimushamene inini zvomutotorambirwa mutorambira mumba menyu musha mechi kuti inini mwana wangu anopisa musha hanzvana nababa vako kokurambirana baba wako unoziva zvavanoita ini ndandichifunga kuti iwewo waikumbira dare mutungamiri wakandituma inini ndinoutya but ndandifunzwa dare rindibatsire vaishedzwa nedare vouya kuno vakangobvuma chete kuti ndo vakakutuma zvamakatumwa makatuma mwana kwabva kwanzi aiwa mwana hatisi kuda tikudai mimi saka dare rinovafosa kuti vaende ikoko kana kuti ugutsikana unoti mambo zvamataura tipedza tiende kupi ikoko maitwa zvinhu zvinowanda kare nyaya iyi haipenderekei hamuoni here pane mukana wekuti vafambe futi inini ndinoda kuti vafambe futi vanofamba futi nzvimbo 3 asi kuri havanyepi ndo zvataurwa asi kuti ndakuzvika ini ndakuti havanyepi nekuti iwo kurambira kuti vari kukwenya nogona kubata kana kuti asi kuri havanyepi unless otherwise iwo makamwa mutero mumba kwenyu mese makazi makachena asi kana vasina mvura vanwa mutero vasina mvura maenda choto chisina mvura chaitwa kwenyu varipo vanobata havashaike mumusha havashaike ende munofamba futi zvokukupaiwa ndataura iyeye shambo isingo zvakafanana newamakapuwa izvozvo anogona usavharire mbavha dziriko mbavha dzemweya dzotambudza vanhu dzakawandisa saka usadzivharire kana wapuwa bhatiketi usaripfeka risirako iwe uri mutsvairo iri ndotoda kutsvairwa graundi saka iwe ukati watsvaira ugoita graundi racho kuti hazvibude iwe watsvaira chete udzorera mutsvairo wanofanwa kuti udzase udzorere ukadya mashoko amhino zvako zvichapinda mumba mako uyo ari kutambudzika nhasi zvinotobva mupoko zoya mumaoko baba musati toda kuchenesana inini pamukatogezesa muroora kumeso ndakatoti ndini ikandibudzei chokwadi inini pandirisoka ndaida kuti mucheneswe zvakanyanya akutaura kwamusa kubvika nemashoko angu ndikuziva kuti maamazvikwa muchechi
asi nditova nesimba rokutumai kuti inini ndimakaipa kuti asumuke kuti atauzivi makaipa saka kugeza maziso ndowavaziva pane mimwe yataitenga kuti ambepure yasi kutaura ndeyenyu kuti ani ndizvo saka mhosva yekununura munhu ndoyakuibata asi ava vasatichinjire munhu ezi takafamba naamai vacho amai takaperera paruti akazoenda veso amai amwana hana amai baba vakaripota panapa havana kuuya tachinjiva musha makaita matsotsi mukuru matsotsi vakazati kumweya zvazvionekwe pavakaziva kuti maakuenda kumasvikiro kuenda kumasvikiro ikoko ndo pavakaramba nekuti vanoziva zvavazvoita nemasvikiro saka vanhu vese vane mararamiro avo ngatipedze nyaya iyi endai kuti usangana musweshi zva 5 munouya makakwana iwe usasimba pavo vazvinzwa havasi mbara kuti vari kufamba asi nyama dzokurwadza ndakaona kuti vanonwa stereki havasi kurega kunwa vachirwara saka ngavauye kudara vazvinzwa havanweri kasi vari kunwa vachirwara iwewe nyaya dzokuramba kaiva usarambe ndofunga vakutumira iwo nokuti ukagagata chisumukai vanhu vamauya aiwa kutsakata kusikunziridza zvataurwa nomunin'ino wakatumwa ke iwoita kuti vanhu vakati ngavauye vauye kuvarambira sei ngavauye chikagata nochiziya chikagata nochiziya ukasati kuno pakata pinoita chokutswidikira wakakuona kuti wakaoma ndosaka wakanzenda unakakanisa vanotoziya baba vanoziva vana vavo uyu ndi anofita situation iyi uyu ndi anofita pasituation iwe ndowakafita situation inei zvinoyorega mwana wabatsirike enda so mukati kuona uyaipanza kuti kada kupai munhu wacho tendereno